Bueno. Yes, Satanism. Yeah, Satanism iri kunetsa. Panapa sofanda ne 71. Vanhu. Satanist. Satanist iri kutenderera nyika yese. Kuijoin ainetsi, kuibuda painonetsa. Yeah. Satanist kunyanya kuzvikoro. Ndopanombotaura pandakambodzoka kumashure paini nditi vana baba nana mai wanai mukana wokugara nemwana kana achinge abva kuchikoro. Mwanasikana iva ngaaite shamwari namai, mwanakomana ngaaite shamwari nababa. Iye zvinosofaka hatisina ana tete. Mwanasikana wakadada 16 years akakonzwa nemukomana ngasununguke kukuudza kuti mama nhasi ndakonza ndapfimbwa. Sorry. Mwanangu uchiri kuenda chikoro usati wakura. Murume anoruma. Uchimudzidzisa. Kwete zvekuti mwana anotosvika kutaura. Ndine rimwe nyaya yekuchimwoyo yemunhu akauya panapa akandifonera in fact. Ari kudanana na baba vake. Baba amai acho vakafa asi baba vakaroora mumwe mukadzi. Asi iye anoti baba vandodzika pamubhedha iye ane 26 years otorana nemwanasikana. Amai opedza wotanga kumubata uchisika rudzimai baba wacho in'anga kuchinoyo. Saka vachasvika panapa. Ndikati kandavhura madharamenda sei akafona achitocheva namba dzacho ndinadzo ndichamufonera rangu mangwana ndotaura naye. Saka mashoma saka ndo dzimwe nadzo dzichiitika panapa. Saka teida kuti isusuka izvozvo zvipita sei zvipere mashoma. Saka nyaya yeSatanism iripo zveshuwa asi ida kuti isunungurwe.
matambudziko akawandisa nyika yakaremerwa uroyi wacho wakawandisa kunyanyanya dambudziko randikunya kusanganisa naro pari zvino sofa vazhinji varume misana iri kutonhora vakadzi mbereko dziri kunetsa nenyaya dzeuroyi uroyi wakanyanya unotoona munhu achiya munhu achikuudza tisekuri inini zvechokwadi chokwadi ndini ndakadya ngana ndini ndakadya nengi nematambudziko emudzimba ndo matambudziko anonyadza kusangana nawo panapa zvirwere zvekensa tikurapa nevanhu vaya vari kunze uko vanotumira mari kuhama dzavo kuti anditiro zvakati vachingodyiwa mari vanozopedza vaya panapa sekuru ndakatumira munhu anenge achitovaka zvakachitovaka munhu achitovaka achitotumira achinotora pikicha achitotumira kuti ona imba yapakati ona imba yapakati ozoya kuno kuzimba kuona apana chakatumirwa kana mari saka ndoma maproblem andikusangana nawo iwaya panapa padare pano ndichibatsira vanhu zvichifambawo zvakanaka vanhu vachitenda